mapigs. Hey, boys. Mbotshange mapigs uthi ari pa. Ntongo vawachira handi ndo zvinoitwa mabhachura kana juti tichimboitira totadza nengu kati washu vana mukadzi ka tinozvigona namai rudo ndati ndini ndiri kuvachira mamiri zvese zviri kati kuita sei kuita sei ndezvemupfeko zvemukati zvechipfeko zvabamlinika izvo zvanditiva nditi ndiwachire amai rudo kanasi kana chiiko nochokwadi kwachira bamninira mukati omu musfeomu zvinhu zvavo zvemukati mai rudo kana vanga vanditi ndiwachire ndoramba vadaro vatonditi mai rudo nhasi ndokumbira mumbondo wachira marwadziwa ragara apa mariga godo handiti mama jaira kuti ndimi kavatsvuku vanoyuza bleaching maifunga kuti ndimi munongowina pese pese zvino izvi akumbochidyawo bamnini musunoti pamukavabikira raisi mukati bamnini mama tobika here igendikokupetula raisi watosara mupoto ndakambokubvunzai did I ask you? No handiti handinombokubvunzai nhasi zviri kwangu chimbosiyawo nimbowachiwo zvipfeko zvabamnini zvemukati chimbosiyirewo nini mainini nhasi kana tagarana pabarika tozivisana mairudo itai zvamunoda tei zvamunoda ndandangoshamisika kuti ko muri kuvachaembedza bamnini zvemukati sei itai zvamunoda ndinotoita zvandinoda ndekuti bamnini kuti vapinde pana basa senior roger ndini ndakaita new tendent yangu musade kudisturba zvinhu zvandikaona zviri pano